ndopana yatso akaipa mbano naka morungu kana mtema mpawa obviously makachaya wese isatha uzona mukana kuchaya varikuwa haina ngonzo kuti the darker the fruit the sweeter the taste. Another one. Mwana ngotora. Atora man. Secondly, Shinzo doesn't smoke dacha. And it saka akangoita inonzi victim of the circumstance. And it there was one guy who was smoking. Saka, you know, when the officer of the law akasvika, you don't resist arrest. Unongo ita zvaruda kuti vaite. You know what happened? He was touching each and everybody angari muchechi. And it everybody. Then he had to declare kuti there's a miracle that is going to happen. How do you understand? So there was in the realms of the spirit. In the realms of the spirit, there's something that's going to happen. If a miracle is not going to happen, but a miracle is going to happen. 4 a.m. of the following, it was I went to church on a Sunday and on a Monday morning around 4 a.m. I strike a deal. Before we go, 4 a.m. there was a message that enters. Can you please come to the office? Can I wait them swim Monday? Okay. And I forgot what I dreamed about. Those sanganazo for the following morning. All right. And that's powerful. Yeah. And right now, if I don't want to lie, with that deal, I bought a Mercedes. So there's another big issue man around the circle and Damas kids. What does this segregator? I cannot feature my sugar. What else do you know? And it. But if I want to issue stocks or trend on Tapam Soro, you see them again coming. Let her collab on this. And I don't know anything. That's fine. Wherever I go, it's like that. In town, I go locations, I go Budira, I go Machipisa. I go anyway, basically, because I feel comfortable to walk around in my own country. Okay. I'm not also no go feel at home. Exactly. That's why I try to. It's your country, Rapana. You can do it. One way 100%. Thank you very much. So I feel you're welcome. People listen to some dance, but they don't support it. They don't support it enough to say, this is the music of my country. Let's bring it more forward. Yeah. I think people Baba a point home. I show my home. Right, Wagwan people, Wagwan everyone. My name is DJ Sparks, the biggest podcaster. Patringe panapa tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana. Patinoita ma-interviews nema-celebrities akasiyana-siyana. Patinotaura nyaya dzinenge dzichitrenda. Panapa tinodzikurukura zvakawanda-wanda zvichingoitika panapa platform. Saka une reason yekusubscribe, gara subscribe, gara follower. Because panapa tinouya nema-guest akasiyana-siyana. Ma-actors, ma-musician, nasi tine ma-actors. Macomedian zatinenge tichikurukura nawo, you know, kana tinenge tine vanhu vari kuita zvinhu zvakanaka munyika tofana kuva recognize towapa sando dzavo. Guys mufana no check out maskits evanhu andinawo panapa, then muona kuti zveshuwa vari kubhora chidance. But tawanirwa nyasha muzora nhasi kuti tichikurukura nawo zvakakosha kukurukura nemacelebrities edu, kutanga kuziva more about iwo, then tikadzoziva kuti zviri kufamba sei. So, guys, welcome. Yo, I got. He wasn't listening. How are you? Good to say go. Let me start na Sugar. Mushe, what you say? I just need to say it's an honor and a blessing. It's on my podcast and DJ Sparks. Yeah, it's an honor for sure, boy. This is the biggest podcast in Zimbabwe. 100% true. Right, ndofunga wanafunga Sparks ndofunga tanga kumweleza boza kuchika chirungu. Hapana, muda seko chibaba. Sorry, Lini. What do you want Sparks? Muda seko dara. Hapana, sasa tutakaita manje guys kam. Inini nyenye kusada kutara chirungu. Ndakati no
kuti ndimite interview chatanga ndamudzidzisa Shona kuita kuti azoye panapa chiguru kuyani. Sabwere mdara. Tatombotora time ga. Hey. Tatombotora time ga. Kuti ndidzidza Shona. Asi wakuibata tiri. Aiwa ndikuibata. Wakuibata ne. Ndikuibata. Alright. Mdara chotinga nje kudai kana mchinga mutora ma skits ma comedy amuguru aya. Zvika zvakutinakidza manje ndipo munonzwa ma phone calls akupinda. Takuti achimboyo kuno kuti mbokurukure. And I'm very happy kuti muri pana apa mdara makaipa. It's an honor as well to be on your show. Yeah man. For mdara tateta maybe mchatanga ngotipo introduction kuti who is Sugar chichi makatanga rini chingofamba takadaro. Okay. My username is Vakawanda. They just give me different names depending on anenge anakirwa name. But in my most common username Vakawanda anongonditi Bambi. Kana kuti Sugar. Sugar. Go akabva kupa mazita na Bambi. Uri Bambi. Vakangosiyana ndiri a decent Bambi. Ko chibaba. A short background zane makura kupi. Akura mnomuka. State. Noti kumucha kwangu ara. Kuona java, kuona agara. Samaza ro muno menda. Avenue Clinic mda. 91 mda. Born free. 4. 2 serious. Alright, but I ngaji mezo tudza im. Asi my parents nyano bakupi. My parents are my father's from Bulawayo, my mother's from Chireti. My father is from J? Bulawayo. Jaro jaro Bulawayo. Umza jaro Chireti. Barungu. Oh. But kwenye kwangu jaye. Well, my mom's side is mixed Dutch and German. My father's side is Irish. Mambo kwende nzumbe. No, that. Memori barare nya. I'm changing background in that. 4. Memori background. Changing background is one of the chika zamyasi. Sauna prazer. Alright. Abna prazer. Prazer. Oh. Era o prazer. No problem. Luta force gave up. Sa inspiration yaba kupina I Bambi kuti muzotanga kuti ano ngati katsire ma skits. You know, ndine mwana wangu anoimba. Anonzi Ras Jaden. Saka I wanted to shoot a video. Okay. Yake yesong yangaita. Okay. So when I was on my way going to shoot a video, I saw mwe anonzi, it's a comedian, called stand-up comedian, okay, anonzi King Kandoro. Okay. So from there, it just get used because it was it was during COVID time. Okay. So at the time I was on follower. So plus before that, I didn't go to my jokes. But mangamsinga ma record. Ngasinga ma record zvangu. Ndangoitira vanhu zoti pabawa vanachiseka. Tugocha ticha say pa party. Okay. So there comes Mercedes Zimbabwe. Akati ko wadiwa recorder zvako machi majokes avanongoita boys avanokwadza vanhu kubhora nepachi nechikuita mafanizi. So from there, that is when I met one Dante. Right. Yeah. One Murungu. Saka when I met Dante, I told him I'm going to give you a script yokuti ubude pa video yachi ye mwana wangu. Okay. Saka akabuda chigezi kwa mota because I was just doing for jokes. Saka akabuda chigezi kwa mota nikamwana kadiki. Okay. Yeah, ari Murungu. Ari Murungu. Sorry, boss. So that is how I get motivated with my skits. Alright. Go Murungu. Inspiration yabo. I have, it's better to laugh than to be serious about life, you know? So I have this gift that I like making people laugh. It also makes me happy. Okay. So when I make Sugar, Okay. Samadza kupi kumdara. Maitoro washone shota makadziza kudeni makadziza ma streets maidziza upi. I know from school and I know after primary. Okay. Then from there that's deso. Then you know, with friends and everything, you get everything, especially where you live, where you stay. You're gonna get the language. Okay. So now you're 34. I'm 34 years. Turning 35 this year, end of March, 31st. Okay. Ayo, papa Sa Sugar, are you married?
Mamsamboona mvunzo uchiuya. Mvunzo asina kuona. Because I'm getting back again kuti I said ndine mwana anoimba. So totally it means I'm married. Auna mwini mwana ine but musiri married. Okay, I'm married. All right. Yeah. Happily married ati ingoti married ngoti ndo zvinofana kuti kuzoitwa mu life. Because most of the people they think marriage is an achievement. But in my ups and downs anenge ari within the achievement. Within the achievement. Within the context. Ukaona kuti wakatiudza varume vese kuti achimboya apa table timbotaure about my marriage. It will be something else. I think that day, that chapter inotoda another day again. Mawari marriage. Kona iburuku. Are you married? What's a wise man once told me, Maria unobhadhara lobola iyoga has been rotting around the feet with some bread. Uzaba mshika Is better. Why? Ukarone Maria. Better stay with cash. Abareka mukadzi anokuitira vana anokunakire kunaka chaiko chaiko undonakirwa anokudza nyaya vamwe vanogona kuti ngokupo mari zvakangowana zvitona vakadzi obvious but nogara ndoita mari hangu it's okay but kana mwana ndinogona ndisina mukadzi I've got my firstborn in SA. My baby mama she's Zulu. All right so mamangoro mzulu here just for that time but ndimondodza mdara zvimwe zvacho zvinoda kuti tingobatsirana nekuonesana andika nengweyo andika tibve nyaya dzako ndeupe anonyatso akaipa amba anonaka murungu kana mutema pamupawa obviously makacheya wese isati nauzowana mukana kucheya varukuva haina ngonzo kuti the darker the fruit the sweeter the taste another one. Mwana wefa ngotora. Atora mwana. Mwana wefa ngotora. Alright, but mdara mune maplans ere ekuzo tsvago bebe renyu. Yeah, in time. Mwatso garisana kati mimi makatona kuti ano inini ndakati ngofunga zvekurora ndatotenga mota pese pandafunga zvekurora ndakutotenga bhoti script kwamuri manje pana pamwe pacho kape kuti unozona kuti patasvika panapa ndika inini nekurora ndakufunga dzekurora ndakutotanga kabusiness mune maplans ekuzororowo mutogara zvakanaka mutose plan yekurora yes but what another man wise man once told me kuti ukatsvaga mhepo unoiwana so it's better let things come by themselves in time when it's your time for it will come to you. Okay, I'm going to try mimi. Nah, I'm not personally looking myself, but whenever comes by, okay, you can do something. But mugude because pana vanogona nakawanda ine vanhu vanonga vachitonakirwa akuda noda but noti mudhara ungatsvaga mhepo unoiwana so better kusatsvaga maybe unotsvaga mhepo yakashataka uvoita sei asi inenge yauya machena hanzva dzangu obviously I know kuti hatisi tega isusu toda kulaza varungu hatisi tega imimiwo futi tikuzviziva muda kutolazwa nechi zvatolazwa nevarungu both angles saka hapana zvapachena open check murungu akutoya kuti ari ready kana patinge paita munhu ari serious chaasingazotei kutsvaga iye because unozobata magetsi wega waitei kutsvaga but nai murungu iwewe semunhu akakurira mucommunity yakazana mablacks mablacks iwe uchivaona vanhu vakaita sei when it comes to nyaya dzeracism racism ndakasangana nayo yakawanda personally but I don't take it to heart. I don't take it to mind. Yeah, what happens for that second stays in that second and it's moved on to the next thing. Okay. That's how we lived. But in Angu, ndakazorealize something kuti mablacks atori maracist is totally serious. Bozo ukatarisa the way vanotreata vanhu vane albinism unozvinyatsotoona kuti mablacks atori maracist zvisingatoite kudarika even varungu.
amengana makambazocheka Sugar Nyaya ndikutaura because wakamboona kuti kune mamwe mablack search kuti akaona munhu ane albinism andika akwasi kuunderstand kuti nyaya yenzi melanin anotadza kumwa kana cup yamwira anotadza kugara paside naye anotadza kupfeka juice rake aiziya anotadza kana kuti tiri pabhawa tokutongotora takuta se takunwa aiziya vari kumablacks anosvika that extent zvinova zvinhu zvisiri bo asaka ndara kana muri thick skin bo musingarwadziwe zvenyu mune zvinochitika but pane here pamunonyatso remember kuti apa pandakaitwa isiri bo. Yeah, a few times. It's a few times. Well, but finally, I'm not remember that although, but in the case of the I wasn't happy about it. Obviously, 1-2 occasions, but we don't keep it to heart because it's part of life, cycle of life. You're gonna meet those 1-2 people that you're gonna want to push your buttons. Yeah, every time, especially now if you got the chance that he's in the movement of something and he's got a chance, or he's in movement, he's in transit. No, even more going on. Whatever, Mutanya. And then another thing. That's why. Wherever I go, it's like that. In town, I go locations, but I go Budiro, I go Machipisa. I go anyway, basically, because I feel comfortable to walk around in my own country. Okay. Yeah. I'm not also no go feel at home. Exactly. That's why I try to. It's your country, Rapana. You can do you can do it one in a while. 100%. Thank you very much. Yeah. So if you're welcome. Samdana, my plans are more strong and happy. My plans are good. Feature on among my production. Like now, the Rungona most of my videos are Monokanda, Mnemgori, Imemi. My plans are good. Feature on one fan because in Indonesian. There's power in collaborations. Collaborator tenda kumberi pane maplans amukumboronga kumboita nawafana kuita maskits nawangwana. Yeah, we've got the plans, but there's another big issue manchi around the circle yona nda maskits. Mandazo zokuzvi segregator. Kuti I cannot feature na Sugar na wada uzitinya tanga kutogoenda po. Anditi. But vakaona kuti isusu takuzotrenda vantu apamusoro. You see them again coming. Let us collab on this futhi. Because they've reached different types of comedians. They're always busy from January to December. Then there are few also since you a platform, you want to go through us. Okay. But tikataza pa segwema skits vanhu vanoda kuzvita zvekuti I'm busy ndozokubata next week. So by then unozongona kuti nemfano wangu Dante ngatirambe tichingwira tichienda kwatiri kuenda. Maybe that is our scenario magadziro yakaitwa kuti imimi muchatoenda kumberi muchingorova yenyu one Shugulugu one Dante. You get the point? Yeah, I think we need to fix something in industry medo. Kukanzirana is too much. 100%. Ndoto tone mwe munhu anozosimuka asimuka anenge ari beat anenge ane mamwe elders anenge asinga respect anenge ane wamwe vanhu kuti anenge achita hanya ngozvakaita sei nyanga zvakanzi combination iri good atife takashanda because these guys they know kuti hora yakandonesa isipo waiziya because if you check music industry it's the same. That's why you know most of times when I'm on live or I'm on any podcast, but I'm true, I'm bigger. Zimbabwe, yeah man. DJ Messless. Yeah man. Baba Divante. Shinzo. I don't know. Mwana akachanga kupinda industry ari grade 6. As we speak right now, after. We mama kusiya Shinzo chibatwa sei. Mama kuda ndio mfeso Shinzo keyo. Japina mairi. Say baba. Mwana wangu tapinda mu industry yokuimba is because of DJ Messless. Okay. Na Shinzo man baba Divante. Yeah man. I just made one call kuna Messless. Ndikamfana kangu karuta chichichi during COVID. Kanda zokuimba ndakatengera speakers anzi wangu. Kuti mwana wako recognize waka should go to a studio and record a song. Ngati kwa unaona zvakanza munhu wakwaza tobata ka ane vana vadiki kana munhu mukuru ete hati baba Divante Shinzo man big up. Okay. Anditi ndakaenda ku studio ya baba Divante ku Highfield. It was my first time ndigara kujecha ndogara uptown. That was my first time kuenda kujecha ndiko kune studio yake. Anditi azvo amurekoda mahara atakutomugadzira song yakuti aiwa pa wakanganisa unodai so ndozona wakationa studio ya Shinzo inonzi Genius Records rather kuti iye pachake is a genius.
They charge me no cent. No, I just made one call. mune zimbabwe kune studio inonzi genius yaShinzo andika kamdaure kuti munoenda ikoko but chii chakaitika ungoripo kayo musi wamakabatwa mune zvinodhaka naShinzo chii chakaitika titsanangurire panapa wangobatanzirwawo zvii zvakaitika muri kupi zvii zvakaitika because ina no Shinzo kudhara anokuti anongomwa mabhiyazi ko zvemusvuto. To be honest enough, I was not there. Oh, all right. Secondly, Shinzo doesn't smoke dacha. And saka akangoita inonzi victim of the circumstance. And there was one guy who was smoking. Saka, you know, when the office of the law vakasvika, you don't resist arrest. Unongo ita zvaruda kuti vaite. Because vanenge vari pabasa pavo. And it was on. But Shinzo doesn't smoke dacha. Because most of the time, what is a 98% young in, I'm with Shinzo man. On daily basis. Saka, I've never seen him one day smoking. Okay. Unless kana utozobhema ari mubathroom make kana utaenda umba kwake. But 98% I'll be with Shinzo man about different. He doesn't smoke. Shinzo ndowe zvibhodhoro. Yeah, izvo ndo zvandoziva. Akatouya ndonezi atengero chibhodhoro Hennessy. Nditengero chimamba. Ande ndo mufana wangu. Ndo Shinzo wandoziva. Batirowe makula ayo. Wemabhiyazi kani. Yeah. Ndimukete bani asingoti Saka uri kuona manje pane mumwe munhu ane heart yekuti the moment you call him ndide project yada andozopedzera kutofona yo you put a project pakati toita seni project yangoitaura kuti une mwana ada kuimba andozona but I wish they Shinzo man aita maskits. I think by now I'll be living in Perth or Australia. Ndoda kwamba bad divine. Right achisimbisa. There's other time pakatozoti wangu uita senda no ko music mwana he wanted to go nemwana wangu enda ku UK. Okay. And it paita inonzi music into muna July ku UK inonzi what you call it music festival ere. Okay. And it saka mwana ndakamuti mwana ari kuchikoro wangu tozobatika pa holiday. Okay. Because I know that phase inenge yatodarika. All right. What kaisa vanhu vakadaro vashoma anoti akushandisa ma resources ake kuti iwe uite big. So vanhu vakadaro vatombofenda vakakangana under what comes DJ Merciless Baba Divande. Wasimbiswa. Mulungu. Yeah. But iwewe chete unobvira umendo dzimwe nyika mani. Ndambobvunza kuti uchizvionawo unoregret here kuva muZimbabweni. Anything like the way atotana zvinhu culture yedu and everything. Can. Nikusaidi kwangu ka. My family was a ZANU-PF family. What? We grew up in my parents were staunch ZANU-PF supporters. Okay. Growing up, even me, I grew up a staunch ZANU-PF supporter. Okay. So there's nothing I get about being Zimbabwean. Ngadzimira chikunzwika sha. Samari leta wapa ndo yako tufinura wewe. Zvifana zvokanganisa basa tototi panake pabasa tishande. Exactly. Kuti pabasa pacho pasatoshandike. But you also was about at the wrong time. Ndokuona. So it's your fault. Vangatozoyawo mumwe musi. Yo. Yeah, mona kuonera mdara. Bamchitanya dzisanje kutenga besani ba. Anytime I can start that again. Like I said, my parents were staunch ZANU-PF supporters. I also grown up with ZANU-PF, so I don't get anything about Zimbabwe. I actually want to work towards building up my country more from where it is. Vision ya EDA 2030 I'm doing now. Okay. And that nayo. All right. I think ndinembvunzo futhi muwandinawo wandaumbonzwisisa like everyone I believe kuti everyone ane kwanotenda kuti kune kuti we also believed we all believe kuti tine super power yatinobelieve mairi like I'm a Christian. Yes. I believe in Jesus Christ. Yes. I believe in God. And so imini ndara munobelieve chi when it comes to nyaya dzemarigion. Munofamba one ipi yamunotenda kuti ndo cheche. Ndotenda Jesu Kristo. I go to a Christian church, Church of Christ Life Ministries in Highfields. Most of you guys know him as the Witch Killer. Exactly. That's where I do my gospel.
I'm actually part of his protocol as well. Okay. So you believe life after death? Yes, I always believe in heaven. All of us meant will be judged there by the gates and we're going to heaven. Okay. Unoti chiwo nechiwano like the way wakazvinzwisisa nayo wakazviona semunakura muZimbabwe ya. Nechivanhu ini ndakapiwa totem yangu ndi Samanyanga. Okay, muri Samanyanga. Muri Samanyanga. Saka vanongati kuti mukanya anonga achiti kusaizai. Ndinomusaizai. Ndinomutupa wangu. Wenyi mimi Samanyanga. Samanyanga. Wapiwa nani? That I really respected growing up. And we were sitting by the fire one night after a few drinks. He said to me, Samanyanga. Huh. 4. Samanyanga. Samanyanga. Samanyinzi. Makatorora makaita vana wenyu vanogara na Samanyanga. Nenzo. Alright. So you're my brother. Oh, hey, nice. You're my brother. Komdara muno kuzvitendero kunotendo chi I believe muri munhu anoita sei nezvechipa nyaya dzechitendero mutenda kuti chipa nyaya dzechitendero manje su nenyaya yemajokes aka even if I tell one of my guys kana my crew vandoswera nawo I'm a Christian ndoenda kuchurch ku Spirit Embassy one and the best prophet in the whole world. Okay. Prophet Hubert Angel. All right. Ndokwanoenda ku Hippodrome ku Braeside every Sunday. Major. Wanzwa kuti major kana ropa rako ndoridzwa kuti pane zviri kufamba. Inzwe major. Major. Apati bari kachenda kuchechi kwa major ndika anonyepere. Mukupisa profeta kupisa. Maprofesi tikumanzwa. Unozwa kuti shoko tikurinzwa. Macrowd tikumaona. I went to Spirit Embassy Hippodrome Braeside muna November I think. Last year. Unozwa akangonamatira munhu wese anga ari muchechi imomo at that particular Sunday. That was my first. He was blessing my congregates ake. Monday morning. Unozwa I did a big deal. I did not go to the church and testify around. There's something happened when he prayed for me. Right. So inzi kutorwa basa raMwari chaizvo zvandini. I have no doubt. Inali wanzi kutera vanhu vanoita zvema prophetic movement. But for you, I don't want to lie. Right, tingotipa testimony. Anza miki tingotipa testimony ati tingoinzwe dhiri racho. You know what happened? He was touching each and everybody angari muchechi. And everybody. Then he had to declare kuti there's a miracle that is going to happen. So I was in the realms of the spirit. In the realms of the spirit, there's something that's going to happen. If a miracle is not going to happen, but a miracle is going to happen. 4 a.m. of the following, I went to church on a Sunday, on a Monday morning around 4 a.m. I struck a deal. Before we go. 4 a.m. there was a message that enters. Can you please come to the office? Kana waedza musi weMonday wacho. Okay. And I forgot what I've dreamed about those andakatozosangana nazo for the following morning yacho. All right. That's powerful. Yeah. And right now, if I don't want to lie, with that deal I bought a Mercedes Benz. 4. I don't want major motis. In the image. Fauna ngopereka dhirika nganga ngovhundudzwa. Apana even kungopinda environment ye Spirit Embassy. We can easily tell that, hey, there is something changing within me. And also, even if you ask most of the people and what's now, and also there is something happening beneath this guy. As a region, some younger. Mwana wa major. The day when mwana wa major. Major prophet. Major. Ndara goenda msingende kwa major. Womatimenda kwa Sunday. Ari Sunday. Okay. All right. There's something changada unditaura nemi mdara. You know, this industry tiri toda ma characters. I'm sure kuti kune team yakasana naisa boom ana Macto Media na mamwe production anenge achitodowa mwano kuti mona utofunga kuti panapa pauda murungu panapa.
are you open for business zvelevel kutoti unoda kuti unokwanisa kutoti pakaita mumwe munhu anogona kuti ano tikukudayo kuti muplay this role pamovie redu munokwanisa kuenda here muchino participate in that? Yes, I am. I'm open for business. Okay. Ndara Yes. poiri pakaita mwana unogona kuti apa character chemudhara chinenge chiripo Wangu inini ndotoenda kubasa every day. Saka pakauya anybodywo ari interested nezvodata maskits actor titomboziya basa pasi. Even music videos. Handiti. Okay. So that videos, yeah. yeah. It's for the industry, you know. We're trying to bring up our own Zimbabwean culture. I mean, look at South African culture. They support their own artists. That's why their own artists are going more forward. But look at us. We're more into outside music. See, Zimbabweans are listening to Amapiano, house. What about our own genre? Zindanso. How many people actually people listen to Zindanso, but they don't support it. They don't support it enough to say this is the music of my country. Let's bring it more forward. Yeah, I think ipo baba ipoint hombe mashoko mahombe amja vanhu vanocheka music yezindanzo but avasupport it wanoona because munomuwana nemari munowana kuti wakatowanda kuti wakatsobatwa nekuda chaiko kuisa mari maindustry anochinja so vanofarira macomedian andike kuvaona but avasupport it. It's a 2-minute thing. Our skits, most of our skits are less than 3 minutes. You see. So you can see the skit, you're gonna laugh, you're on to the next one. That's what what media is these days, especially with internet and everything. Everything's online. So now basically everything that you want to watch, everything you can think of to watch, you're gonna search for it. Mashoko ayo because ndinoona kuti vanogona kuchera music but vasingaisapoti vanogona kuona chinhu but vasingachisapoti. Yeah, 100%. So I think muzimbabwe munotofuneka kusapotana tofanira kusapotana guys. Tofanira kusapotana because kufarira chinhu chemunhu doesn't mean uchisapota. Yeah. Unangofarira chinhu makaiba vana kufarira zvinhu but vasikuzvisapota because kusapota kuti zvichiende forward. Because what like it's today's what? Today's what? So 22nd? Wednesday. Only Sunday. Because mostly ndokanda maskits makuseri kwemusi wemande kuchangoedza neWednesday neFriday. I received a call from 2 people, one who are residing in the UK, United Kingdom. Ko matira asaka. Who is this? As I'm one of your followers. But I don't know, you will last send a skit on Facebook, nepa TikTok in 2 weeks. So, why are you following us? But I was just giving me a question which is just the what's the problem? So people have got stress. But the other time I was stressed. My paper expire. But when I went to your page, looking my skits out when I started laughing. So I felt good. Because I would be stressed. So the moment I listen to your jokes, most of the times. Okay. And it was one. Asimukura muchipostire because mufana kuwedzera pace kuposta. Akuwedzera pace. At least makatipo kana 3 maskits per week. A week. Makati kana ndo pace mufana to pay every day but makastadza ne every day at least 3 per week anodya. Was atizo waraini. Because avana muswe nezuro. There's one of my friend. Akona skit yatakaita kaiposta nezuro anditi. Makusina uzondifone ansha. Uzondakanyara. But I to kuona murume mkuru abva kubasa. You're not supposed to go home early. You're supposed to mix and mingle. Side kubawa kana kubora. Sakanzi when I was yangeri palautika phone yake. By 3 p.m. mapedza basa anga tori padeni. Uzotaka bvunzwa kudine mukadzi. Vatopedza chichichi zvantopakura ere chikafu. Yakuti mbana wangu wanotobvunza topakura wakajiswa. Wafana ngotori mumba at that particular moment. Anza was home by that time and and you see, so we are motivating different types of people depending on the situation, but we are just doing this for funny. And it's going to be targeting varume, even what as a varume wakawanda ngari pabawa. It's not good avasida kuenda kumba. Autochika kuenda kumba. Kuzimba dzawa kugariki. Komuri gymna. Vakadzi vanenonzi ningi they talk too much. So murume azona kuti asipera kuenda kubawa zvamunoita sei?
munokula pandosvikawo pamunosvika chi muroyarara. but kana iwo wakuti mukadzi wako usvika kuti mukadzi wako muroyarara kongorambana ora izvi zvingopera ora vakawanda akavari kungoita kuti ugarira vana kuti ngaite sei. You check. The best thing is to go and drink some liquor. Bozi mukadzi wako naona 3 kana kwachaenda hapana pasina bozi akada kuenda losi yacho ndingo kutoita kana kutokurisa futi to gain advantage kune murume asara autanga kuti achi John Singleton waiziya bozi iye obviously nenda newana anopedza atozokutora mari yezaida naye next time iye akaenda asiya vana mukadzi asiye vana mukadzi asiye vana bozi akasiya vana bozi kumba kwake kwavanoenda vanotomutembechidza ava ine vana saka svika sina vana anonzi nehanzvadzi dzake anamai adzokerako usiya vana nani plus anoziva kuti ane added advantage iripo the moment akaenda aine vana anochinzwirwa tsitsi ndopandoona napo mari pavo plus chimwe chinhu chisingazive varume hakuna munhu akazvarirwa munhu. You get my point? Kuti wewe wakazvarirwa mukadzi wako iwe watosangana nemukadzi wako atokura iwe watokurawo futi handiti saka if it doesn't work it doesn't work. Kuzorume ubva anopinda nepersonal kune mukadzi iye mukadzi anenge asingatokuti in about my young brother last born akasvika mukadzi atuita zvinhu zvese aenda kuuk asvika kuya atomuza kuti unonetsa sitereki wewe that's why I left you. Unonaura. You get the point? Saka varume musapinde nemwoyo kuna vakadzi chingozvitora simple kuti you are in an affair chingotora mukadzi wako nge-airtime if you juice up ikati you need to make another call ikati you have insufficient you need to juice up again. And then if you're smart you get it. Vashata ngoti nanzizo kwazizomiriro wakadzi wacho because hatisi mukadzi plus iwana kutani mafirimu futi but mukadzi chinhu chakanaka zvaro hatifanirana mukadzi wana chinhu chakanaka wana mukadzi wana chinhu chakanaka the opposite is true. Plus ukona chinhu hatifaniri kuzodownplay aka effort yavanenge vachitoisa futi ka pakuti zvinhu zvedu zvifambe tiende takachena kubasa pamwe pacho patinovhiringidzwa nekukatwa takakula nemacomment section anotongovingira sadza. Some other time it was during we were weekend to board up. So no face. Ukaitira mukadzi wako zvakanaka zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka. But ukamita zvakashata kunoenda ayo shamari isitogara chitira vakadzi vedu zvakanaka asana bonongana 1 million why? So that baseless yazvauri kutotaura it doesn't exist. But ini ndakazvinzwa zvangu kuti mukadzi wako akagunun'una akaita sei izvo zvako hazvikufambire ichichiaiziya conscience dzako dziri mubrain dzako zvakafanira unoswera uchiita everyday masikati ndozvaundorota maoko paunonge wanorara idzi nyaya dzadzi vakadzi amuchadzinzwisise mukanya but isusu anzani simukanya samanyanga ejinzou samanyanga one dande isu hatikurudzire kuti vanhu vanetsane mudzimba ichiti kana vanhu vanetsana like situenda kuchechi chechi kwedu kune maelders you go with your wife monogadziswa so that panozoshaya mwe munhu anozofunga zviri deep kuti maybe anozopesa kuti amasweet girl thoughts saka tichiti endai kune machurch elders mogadziriswa kuti vaende kuna nasekuru vana vakadzi saka banja vanogadzirisa futi. You get my point? Saka toda kuti munhu kana paita problem dzimba dzavo ngavatsvage an elder ane mukadzi kuti unobvunza tete vako iwo havana varume anogadzisa nyaya yako kuti ugare sei zvakanaka. So what you're saying basically is better to go to an outside party. Exactly. Who is married to involve themselves in your marriage than family. Exactly. Uziwo ukaenda kune mfano wangu akatoramba nemukadzi chiti shuga rundinetsa arati mutigadzirise. No, akona katanga isusu yekuti takada kubvunza kuti uri kuda chipanya yako. Vafanira kuti wada utiziye tobvunza kuti kuda mukadzi here kana usikuda. Ukatoda mukadzi takupa ma ideas anoenda nekuti utore mukadzi. Ukati iwe usikuda mukadzi takupa ma ideas ekutiza mukadzi zvakanaka. Andiona. Saka pada kuziita kuti munhu akutora maidha nani kona katanga isusu zveshuwa nekuti iwe takada kukubvunza but uri kuda zvipiwo. Saka tokubatsira neengo yakuda se yakuda. Saka pada manhu kwasa kuzonyatsoona kuti no engo yangu ndangachida yake but wrong. I've seen this. That's plus, it. Kuneseka vanenge vaitana kanditi there's no need kuti achiudza Dante achiudza Sparks
achiudza uyo anditi gadzirisana muri two imimi because vanhu vari kudza they will never ever fix problem iyoyo. Okay, alright, ndinye kupedzisira I think ili too emotional. Namonzwisisa hangu kuti meditation inyaya iyi yakamira sei, munomedita sei. Ndichatanga nemi mudhani. Okay. Kuti mumbondiexplainirawo maunderstanding amunoita chinhu chinonzi rufu. Death kuti munoiona chinhu chakaita sei. Mawedzi amunokwanisa kuexplaina chinhu ichocho. Okay. Rufu chinhu chakashata in any circumstance. Like to myself, ndogona kutoti maybe I'm passing by ndichenda ndotoona pane rufu, I don't take it zviri hard stereki mafeeling ndokuti mhene vanhu vari kungochepa nemunhu aita se akirara, but rufu rava kusvikira mumaseconds mako ndopanoona kuti rufu harusi right, unzwisisa. Zvangofana nemunhu ageza mazino akaora uitambisa Colgate panoda utsvage munhu anobvisa mazino yaya panyaya yerufu. Alright, so you think munhu akafa ndau? Considering zvinhu zvingori simple, munhu akafa pasi mugrave, zvemweya zvapana munhu akamboona kuti mweya wemunhu wakaenda kupi, andinzwisisa. Okay. Saka tinge tichinyeperana ipapa, chimboona kuti mamachechi kuSouth Africa kuti mufundisi ari kuparidza pamberi peauta pake paipai kunopinda marobhasi, ona mamhanyiro anoita kana izoti yokudenga kwakanaka iyo saka chingotadza kuti amana kill me I want to go and live. Aiwa, kana uri muChristian doesn't mean kuti share wisdom kana kuti chiita sembwendi, no. Kuti muChristian doesn't mean kuti ambwendi. Pakarira gunshot, you know kuti gunshot inouraya. Tiza kuwe kana mweya wako chienda kwakanaka udongo tari kaenda kuita nepasi. No, unozachi we understand kuti Mwari wane time yawo yekuzotora mweya wawo. Kana riro day racho changorwa negunshot then ndoita sei nyangwe ndakatiza then ndosangana nemusiki, but wisdom yaidze kuti mahwane anotizwa. Yakudzidzisa zvinhu zvimazimbabwenzi, yakudzidzisa zvinhu mahwane anotizwa nyangwe zvikanzi ukutsvagwa nani nei tiza unozoexplaina because unazvoitika panyaya yekutiza mahwane. Aona pakasvika munhu panapa akatanga kuti kwatisa wisdom chaidzofana kukudza kuti panapa pakaipa tiza kana kuti panapa pakaipa panokwanisa kumira obata message because nyangwe zvikanzi polisi kunditsvaga inini ndinofanira kutombotiza ndonyatsonomeditate ndochitanga kunyatsoziva kuti ndosvika sei kupolisi because unobatwa nemumwe munhu asina brain angotanga kurohwa nemamboma wabata message kana kwasafa but watorohwa. So you need wisdom kuunderstand kuti unodhila sei nezvinhu because unongobatwa uri panzvimbo isiriyo anobata message ungonzi newe izvinoonekwa kana kukoti kuti hausiriwe like nyaya shinzo yanga uchitaura zvinozoonekwa kuti hausiriwe but iwewe unonga watosviba, iwe unonga watoassociate kuti zvinhu zvausiassociated nazvo pain and suffering, you see. Saka mbada panda wisdom muda kukubatsira ipapo utiza nyangwe zvakanzi uri muChristian yakaita sei. I've understood. Plus what is things of the spirit zvakasiyana nezvinhu zviri physical. Isu toziva zvinhu zviri physical kuti munhu akafa 6 feet pasi, but avo vanoona like vangandichitaura kuti vanoona in the realms of the spirit, isu tinoona kusvika pa 3D like tindakapfeka maglass totoona kuti ndisparks, but kune 4th edition ne5th ndinoonekwa nana papa vari rivo vanotozi vandambotaura nezvavo ndivanokwanisa kuti explainera kuti chava munhu akafa mweya kuenda so, but isusu tikuperera pa 3 dimension tope zvinhu zvatinongoziva kuti mochari neku whatever kumagraveyards, but things of the spirit dzine 4th 5th 6th dzavanosvika pareal time yekuti sparks nakota past 11 shuguluga ari kukufonera real time amene kunenge yaku which dimension, but isusu vanhu vari physical zvinhu zvikuperera pa 3 dimension tenda kutonyeperana tikataura kuti mweya unoenda kupi unoenda papi. Aiwa, isusu tiri mabeliever, we are Christians, taka Bible rakatinyorera. But you can believe something which is what's up, you can believe something not believe nenyaya yekuti sugar anozvibeliever iwe unobva wati I need to believe because sugar anoti akageza nemukaka every day makuseni anoita lucky kuizvo dzangu ndo dzangoita kuti uite saizvozvo satereva ndoterera show ndababata mudari tichiclosa munoichora sei nyaya yerufu munoona chinhu chakaita sei munoityawo here hamuityi here yerufu handityi because it's part of life is part of death. Where death comes, new life is born somewhere else. So death is just part of life. That's how I take it.
But like Sugar said, when death comes into your inner circle, yes, but you just have to accept those circumstances and make your choices of what you're moving forward to. Asimnobelieve kuti mwe makafa ungwetinomuiga but anosichazinda It's just when you good and go. Like it says in the Bible as well, we are not of this world, we are of. I think ndara vanofana kutibatsira mundara kuti hazvimwe zvekunyepa. This guy needs help. A blind man cannot lead. Muna unoona. You know what I'm saying? Blind men then. Zvandikutauraka, like what you said, kuti mubatsiro indoenda kuchechi hombe inozikanwa Ayo wakabati iwewe kana iwo papa wako akutadza kukuexplainera kuti avasati vaexplaine zvavo achatouya what do you call maservices aya ekudzidzisa vanhu vasingatozive kuti zvinofamba so. I think we have to attend one of. I will. Because ndichida kuramba services. ndichidzidzisawo attend one of those Yeah, services. I would love to go to one as well. Yeah. Anyway, boys, thank you very much for coming. Have a good time. Tichikurukura episode, inini personally nanchinakidzwa nayo because I wanted to know more about you guys. I wanted to know more about it. So I don't believe I'm dara. Achifungo semunhu akasanganiswa bozi gango kai. Aigango ya. Igango anenge urungu ari mari but chiwanu boy. Ibabanyara kutaura kuti anoshandisa bute. Mwana wevundana, mwana wevu. Apa nditenda kumba ndinodya myevi. asi munozorwa bute. Nah, not really. On my Christian side, not really. But yeah, it's tobacco, isn't it? It's so smoke. Bozo varungu vanoititoba kwemuti bute. It's enough. It's got a tobacco content because it's tobacco. Found the ground and tried. It's tobacco. Language. It's tobacco. It's tobacco. One dungeon. It's tobacco. Muzati varungu vanoti tobacco. Maboy toti tobacco. Tomato. Tomato. Vanoti tomato. Potato. Ndiniko pape handika. Taiti chizvo pape painzoni taita kushandisa chi pape chinzi waiti uyane chi zvikanzi varungu vasatouya maishandisa chi. Remember? Which one? I said go and pick soap. I wanted to wash my hands because they were dirty. Yeah, So I told him exactly. to go and get soap so that I used to wash my hands. Yeah, well, that's- Then Baba, geza mvura yakadaro zina. I don't remember. Anyway, thank you very much guys. Rambai muchingorwa maweeks, rambai muchipusha. Mogona ngotiudza social media handles muri comfortable siya namba mabva mangotisiyira. Then ndara muri pa social media. For social media, yes, but for any context, just go through Sugar. Okay. Yeah. So my user page is Bambi Sugar Bambi on Sugar. Facebook. Okay. Then TikTok against Mabambi. Mabambi. Unoona ine kamwana kadikiso. Mabambi. Rasi cheite. Oh, yo, for our blessings. Thank you very much, guys, for watching, for supporting this platform. Mwari vakuitire zvakanaka vakukomborerewo neku expanda materitories enyuwo amune muchitewo zvamadhiri enyuwo ngazviende kumberi ngazvikomborerwe ngazvisapotwe semasapoti angu kuti titewo panamba kana uchinge usina kusubscribe uchiona mavhidhios edu unofanira kunge uchitisapotawo kutisapota kusubscribe kutisapota isusu kukomenda nyange ukatituka unatituka tori better than akatonyarara saa zvitori nani kuti utotituke zvako saa chinhu chinongotifadza isusu kuona vhidhio rangu rine malikes rine macomments rine maviews ndo kutisapota kwedu ikoko saka just do that unonge watotifadza mwoyo wangu unonge watoti pafesi pangu pawe nemwe smile isiripo saa with that we are out.